Thank you very much. Right. I think just a little addition to what I said before. Right. Kugadzira music antika usina studio ungori munhuwo zvako usingazoorganize malive shows ekutora mari pagedhi usina bhawa rekuti azoya kuzoridza kunonetsa kurecover cost. Otherwise ipassion neinterest nekuzvifarira chete. Otherwise ukada kuuya uchiti ndinoita mari, you will be disappointed, because at what point do you then make money out of a song? One, hausiwo chaiperforma. Two, hausiwo wairekodha. Three, haizi yako. So at what point hauchazoita mari nesong iyoyo? You see, saka that is the reason why show organizers wait. Vanomira kutange vasiri kutomboona kuti pane muimba ari kuda kubuda neapapo, but ari kutatarika. They ignore, they give a blind eye. Paanozongoita unge ati simukei so vachauya ende support ichauya kumberi uko, totozviziva. Saka kwakaoma kwacho ikoko kutanga kusingadiwe uko ndo kwatinoda isusu mafans ndo kwatoda isu ikoko kwakaoma kwacho kwekutanga. Now ma vocals we agree 100% kuti ma vocals pachawo akaoma. Ma vocals akaoma because gitari rinochunwa nemushini kuti ripinde muchuni yamunoda kushandisa ipapo, right? So same applies to drums. Twese turi padrum tuyatuya tunochunwa tuyatuya. Engineering akatarisa pamachine achitaura kuti kapinda muchuni, but voice now riri kutochinja in real time. Uchitoimba ipapo riri kutochinja in real time, and unoda kuzoribheka futi nevoice riri different. Sometimes you are required kudzokorora exactly zvawaimba. So all those things requires practice. Zvinotoda practice. Hapana chitsotsi ipapo. Ina hangu handizi muimbi, but hayo zvinotoda practice. Zvada kuita kunge maths. Chero uchigona ukapuwa question unotoweka kuti usvike kuanza. Hazviiti kuti upuwe quadratic equation woti answer ndi 5 usina kuweka. Chero zvikanzi waprofesa wemaths unotoweka chete kuti usvike paanswer. Ndo saka practice inotodiwa pamic paya. So what is our strategy? Our strategy is to use what we already have zvisina makosi akanyanyokura. In other words, paushamwari hwedu, right? So one way cheushamwari yedu ndoda kuti munzwe kuti wandinongoti dispatch why chingogara chimutaura. I feel like ane talent rema vocals, even though by origin ari Rhumba artist, but I feel like ane talent rema vocals and ane experience yema live show plus pa mic. So pane paaka feature pandoda kungoridza padiki mungonzwa the nature of dispatch or the type of dispatch in different types of music. So this is the song. Anemba Swahili, aimba Swahili rather.
Okay, akaita futi nevanonzi Mukoma Panga song video. So this is the guy. Right. So we've got this guy in our camp. Easily available, no hassles. We believe he's going to assist in one or two ways. But I don't assist him in talent gutara, but here and there, but panonap. Right? 2. Ndichaisa iri in short video ndichingotaridza timu yatinogona kunge tinayo easily to support team iyoyoyo. It's easily available. Ndongotaura une mazita, but I will put this video in short kuitira kuti capture ma small videos ezvinhu zvataitoita kudhara netimu iyi. Patova nemakore before COVID tata kutoita, you see. Saka ndichaisa clips twetimu racho iroro riripo riri available. Handiri kutoziva kuti itimu rangu, mafriends angu kumusic tinowirirana. Of course hatatogona kusaswera tese yedu, but kana takuita zvemusic tinowirirana, you see. So yeah, that's that's all for now. But album tichatoita, album tiri kutozoita. Otherwise towards Christmas rinofana kunge rapo rakanyatsorizwa this time. Yeah. Yeah.
This is Mr. Murira and Sugar. Still open. Alright. Still open. And there's Chimbanga on a rhythm guitar and on bass again.
muri yavariti mana masvingo yavari kutunza zvinonaka kuti pane zviri kuitika pane zviri kuitika Action louder than speaker as we are waiting as a team. Energy solution. Chieza muzimba zangu uyai uone chieza mumasutra uyai uone moto chaizo uyai uone moto chaizo masola kiriza masola banda uyai mumasutra chichemo zangu zapela baba na mai amane chawadi uyai uyai muone chieza ne masutra uyai muone chieza ne masutra unokanga na sherima abana singade chieza tese tinona wochieza muzibache tesa ai masutra enedizo bibia mo zola masutra uyai muone chieza masutra uyai Madara chapindira mgemu masutra Madara kale afambire pasina anofambira pane zvinhu zviri pano pablack sheep apa tana masutra energy varidze moto zvosanganisengo You want me to tie it? Yes. Do I know? You said. I said I know. I'll try. Do you But know it's how supposed to be buckles here. I know. So I will put those buckles. Yes. Yeah, because There will be let me do that buckles and listening then to my music, right? Yeah. Yeah. Maksudnya